zvakanaka munhu waMwari. Tichiri kuvati apostle blessing nekuti amai vasati vasvika vari munzira. Amen. Kune vari kudawo michato mabhradha. Amen. Tingoomberera apostle blessing maoko tichibva takunyotora nyasha dzekuroora nekushata. Amen. Tichiranda mweya wekudzidzisa. Amen. Makarira zvandataura tifarire apostle blessing muzita raJesu. Amen. Ndisingakanganwe zvekare tina apostle Parewa. Amen. Tanga tinavo nezuro nhasi tinavo zvekare. Amen. Ndo vaitipushira nezuro. Amen. Ndo vakauya nerekuti Mwari unoshandisa muprofita wake. Hakuna chavanoita vasina kubuditsira muprofita. Zvinozosara zvouya asi muprofita aita sei atotaurirwa. Amen. Tifarire apostle Parewa naamai. Amen. Zvekare tina apostle Byron. Amen. Vari munzira zvekare amai kuuya. Amen. Tichitora nyasha tichivafarira tichiombera maoko tichitenda Mwari. Amen. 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 Ipo pano paThrone of Grace nemafundisi edu. Amen. Nemawaizumani edu nevavhangeri vedu. Amen. Vanotirawo zvakanaka pamuvhangeri ukaiti ingoti yakayaka maoko mudenga. Amen. Asi vakafarira vari kuenda. Farirai futi vamuri kuzosara navo. Amen. Tifarire muvhangeri yeukai. Amen. Vanozira futi zvekare kunotora. Amen. Amen. Tifarire zvekare our reverend, our pastor. Amen. Reverend Mukundu. Amen. Tofarira zvekare pamwe chete naPastor Lisa. Amen. Vanonzi Pastor Makundu. Amen. Tiombere maoko edu tichifarira Jesu. Kekupedzesera tichifarira yatinoti shamhu. Amen. Inonzi shamhu yei? Shamhu yei? Amen. Ari kutenda kuti kune ari kuzoshagadwa manheru anhasi. Tinombera maoko tichifarira nekutenda Mwari mafarira zvandataura. Tinaverenga ka2 tofarira baba. Amen. Handi magamuchiro aunoita muprofita ndo zvaunotambira. Uyo wagamuchira muprofita unogamuchira zvechiprofita. Amen. Tifarire baba vedu manheru ano. Amen. Ndichivharisa ndinoda kungokwazisawo kansela venzvimbo ino. Amen. Tinavo pano vakatitsigira zvekare. Tinoombera maoko. Amen. Panguva ino ndinokumbira tisimuke. Exodus chapter 17. Exodus chapter 17. Exodus chapter 17 from verse 8. Exodus 17 from verse 8. They came to Amalek. Then came Amalek and fought with Israel at Rephidim. And Moses said unto Joshua, choose us some men, go out to fight with Amalek tomorrow. I will stand on top of the hill with the rod of God in my hand. So Joshua did as Moses had said to him, and he fought with Amalek. And Moses, Aaron, and Aaron went up to the top hill. It came to pass, when Moses held his hand up, that Israel prevailed. And when he let down his hand, Amalek prevailed. But Moses' hands were heavy. And they took a stone and put it under him, and he sat on it. Aaron and Aaron stayed up his hands, one on the other side, the other on the other side. For his hands were steady until going down of the sun. And Joshua discomforted and fought and win against the Amalekite and the people, and he edged them with the sword. Then the Lord said to Moses, write this for a memorial in a book, rehearse it in the ears of Joshua, for I will utterly, or I will blow out all the Amalek from under the heaven.
And Moses built an altar and called the name of it Jehovah Nissi. For he said, because the Lord has sworn that the Lord will have war with Amalek from generation to generation. Father, we thank you for such a time. Speak your word to us, instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Amen. Israel iri kubuda mu Egypt. Vasvika pane imwe nzvimbo inonzi Rephidim. Kwakauya rudzi rwevanhu vanonzi maAmalekites vakatanga kurwa neIsrael. Mwari waita deliverance kuvanhu vake vabuda mu Egypt paruoko rwaFaro. Along the path, along the way, havasi kurwisana naFaro now. Kune mamwe madhimoni ari munzira. Promised land havasati vasvika. Vabuda mu Egypt. On their way, there was a battle. Zvakandinetsa kuti ko rudzi runonzi maAmalekite problem yavo ndei nokuti Israel haina kubuda Egypt kuti itore wilderness. Destination yavo iCanaan. Asi along the way kune madhimoni, kune mweya yetsvina inongonzwa kuti munhu haafanirwe kuenda kwaari kufanirwa kuenda. Ini kare ndaifungidzira kuti unorwiswa nokuti waachivha muupenyu, ndikazodiscover vari kurwisa vasina chavainacho muupenyu. Ndaimboti dzimwe nguva unovengerwa zvauinazvo, gamba kwane kuvengwa utori mweya zvekuti usina chauinacho unenge wakatongomakwa zvakadaro. Pane pazvinogona kunetsa munhu kuti ko ini ndinovengerwei because handina kana kufunda, handina nyemba yacho, handina chida nemotikari, handina but vanhu havandigamuchire vanondivenga. Kune mweya unongoziva kuti une kwauri kuenda. Vanhu havari kurwiswa nokuti vari mumotion, vane kwavari kuenda. Kune kumwe kurwiswa kunofanirwa ngokuudza kuti kwauri kuenda ramba uchienda nokuti kunoendeka. Ende kune promise yaMwari yaunofanirwa kusangana nayo. So vanhu havari kufamba kubuda muEgypt ndokusvika paRephidim in a desert place mu wilderness. Paita rudzi rwangonzwa kuti havafanirwi kuenda vanhu. But ndinofara mukurongeka kwaMwari watinotenda manje. Nokuti vaAmalekite pavauya kuzorwa naJoshua, varwa naJoshua vari panzvimbo ine chimwe chikomo chakaenda Moses akandokwira pamusoro pechikomo. Bhaibheri rikati ndokubva asimudza tsvimbo yake. So zvaitika ndezvekuti Moses ukasimudza tsvimbo, Israel yaikunda. Battle iri muground, victory iri kubva nechepamusoro. Moses wakazviseparata kubva mubattlefield akaenda pachikomo. So quickly, that's the picture of Jesus. Kuti iye wakaenda pachikomo concerning our lives. So ukazviona zvaakufamba on the ground, it's all about him at Calvary. So pano Moses wabva muchikwata china Joshua ndokati ndakuenda pamusoro pechikomo. Aripo aingoti akasimudza tsvimbo, Israel yaikunda. Tsvimbo iyi haasi kusumudza against an enemy. Tsvimbo iyi ari kungosumudza as a picture of worshiping or surrendering unto the Lord. My results ari kuwanikwa naJoshua ane connection neruoko rwomwe murume unonzi Moses ari pachikomo. Zvorati kana uri mubattle ndoda kukupa picture yemaoko maviri. Ruoko runobata pfumo, nyangwe ririrwo riri kurwa neenemy, rinotora maresults kuruoko rwakabata tsvimbo ruri pamusoro pechikomo. Moses haamo mubattlefield, but ufunge ndokuri kubva maresults ezviri kuitika mubattlefield. Moses haasiri ari kurwa nevanhu pasapa, but Bhaibheri riri kuti kukunda kwaJoshua kune connection neruoko rwaMoses ari pamusoro pechikomo. Mwari wedu ndiMwari anodelegata zvimwe zvinhu to an extent yekuti paunofungidzira kuti handipo panobva maresults, pangangodaro paripo paari kutoka. Moses naJoshua vasiyana pakudai. Joshua ndiye ari kubaya maenemies, ndiye ari on the ground. Zvokuti ndiye anofungidzira kuti maybe ndine skill kana power rinogona kundipa kukunda. Bhaibheri robva rati kwete Joshua, maresults ako ane chekuita nemurume ari pachikomo asina pfumo raakabata. So pane imwe nguva yokuti dzimwe nguva kuri kubva maresults hakuna pfumo.
ndoda timbobhalansira zvenezvi. Pfumo ndo rinobaya. Tsvimbo ina Moses walking stick yaaifamba nayo. Ini ndaifungidzira kuti enemy ikabayiwa nepfumo ndo pari kubva result. Gamba even pfumo uinaro, maresults ari kubva kutsvimbo. And ane tsvimbo wacho munhu asiri within the battlefield, aenda pachikomo chaari. Bible ndobva rakasika kutsanangura rikati Moses ndokubva aneta aripo. MaAmalekites ndokubva atanga kukunda Joshua. Joshua kukundwa kwake akasaziva kuti ndine mukuru aneta, kwete afa aneta. Ende Mwari vachizviita nechikonzero. Moses zvaaneta ari pachikomo haana kuenda ega. Ane varume vaviri maamabhera aenda nayo ari naAroni. Paakaneta zvanzi vakatsvaka dombo rekuti agare. Havana kutsvaka matombo ekumutema kuti waakukundisa vana pasi pegoma. But vakava nekunzwisisa kuti we need to respect the anointing iri panapa. Nokuti nyangwe tikaataka Moses hatina zvataita, maAmalekites ari kukunda kuti Joshua. Saka murume uyu kana wakazodzwa wakadaniwa naMwari, taakuda kutsvaka pekuti mudhara wedu akaneta aone pekugara. Uchaona kuti maresults ekuzokunda kwaJoshua aibva pana Moses aneta, but abatwa zvakanakwa mukuneta. Haasi Moses ane simba, ndi Moses akaneta, but abatwa zvakanaka nevanhu vane wisdom. Pane varume vagona kunzwisisa, havana pfungwa yekubvuta tsvimbo yaMozisi kuti vambosimudzawo. Nokuti chinhu chavakaziva ndechekuti unogona kubvuta tsvimbo, but hazvino kuti ndiwe choice yaJehovha pahondo iripo. Unogona kutsvaka zvaungaita against Moses, but kuzodzwa nekubata tsvimbo zvinhu zvakasiyana. Tsvimbo munogona kutora henyu, but ruoko rinofanidzwa kusimudza ndereMozisi. So varume ava ndinofanira kuti vakava newisdom, vakaandastenda protocol iri kuita kwedenga. Ndakandimbotaura chinhu ichi, varenga bhaibheri ravo zvakanaka. Hapana paunonzwa Abhurahamu achiti ndiri Abhurahamu waMwari, but unonzwa Mwari achiti ndiri Mwari waAbhurahama. Mwari anosvika pakupoza nemunhu, kwete kuti munhu kupoza naMwari, but Mwari obva ati inini manje ndiri Mwari, ndiri Mwari wemurume anonzi Abhurahama. Kureva kuti kune zvakadelegetwa pana Abhurahama, kuti achakutuka anotukika, achakuropafadza anoropafadzwa. Zvekuti Mwari vakafunga odha yemaropafadzo, vanopota vachitarisa pane murume anonzi Abhurahama kuti nhasi amboshaudzwa nani, nhasi aropafadzwa nani. Nokuti Mwari vanoti pana Abhurahama, achakukomborera achakomborerwa, achakutuka achava chituko. So kana iri program yemaropafadzo, denga rinongotarisa kuti nhasi amboshaudha Abhurahamu ndiani, kana kuti nhasi apa Abhurahamu kapu yemvura ndiani. Handiziva ndikuparidza kwari. Hama dzangu tine zvinhu zvatinotsvaka kupureya, zvanga zvakagadzikwa pavanhu. Mukomana anonzi Samuel paakadanwa naMwari akamhanya kuna Bishop Eli. Eli ndiye akazomudza kuti ari kukudana ndiMwari. Sei Samuel ari kumhanya kuna Eli? Inhau yekuti Mwari pavaidana Samuel vaikopa voice raEli, and I'll prove it to you. Nokuti Samuel waigara pachechi, voice raEli anoriziva. But paakadanwa akamhanya kuna Eli, zvakureva kuti ivo Mwari vacho vakopa voice repanzvimbo. Nekuda kwekuti Samuel nyangwe aidanwa naMwari, vakanga asingazive Mwari, akatozoudzwa neasiri kudanwa kuti ndiye Mwari wacho. Kureva kuti pakatotora ofisi yaEli kuti Samuel agone kuziva Mwari, nyangwe aidanwa naMwari, akatozoziviswa neasiri kudanwa kuti ndokudana kunoita Mwari. Kureva kuti Mwari haasi ndiMwari wenyika. Tine zvinhu zvatinogona kutsvaka kupureya, ukaendapo wozvishayiwa. Why? Nokuti zviri panyika. Murume anonzi Elisha takamupa kuteera Elijah aitoziva kuti kunonamatwa Mwari ende Mwari anozodza, but
akaziva kuti handingaende kundotsanya ndichisiya murume yachienda. Why? Nokuti kune chaakaona. Imagine munhu anokumbira double portion, munhu asina double. Kunati maari mune kunzwisisa kuti humility kana kuti respect inokonekta double tanchakawanikwa nemunhu asina waakatevera. Jesu pachake paanoti mweya wacho wakandizodzwa, ukatarisa kuti akazodzwa rini, aende kunobhabhatidzwa naJohani. Uone kuti Jesu ndiye Mwari, but anozvininipisa kuenda kumunhu. Woti chindibhabhatidza, Jesu achibhabhatidzwa, denga rinovhurika. Chakazarura denga pamusoro paJesu kuenda kwaJohani. Ari kuzodzwa ari murenje achitsanya kwaJohani. Protocol is system yeKingdom. Saka utori kazhinji the devil now anosaita vanhu pakuunderstand protocol nesystem yeKingdom. Unosati even kunegative kingdom kwaSatan kune protocol nesystem dziriko. Kune delegation, kune basa rakaiswa mumadhimoni risingaitwe naSatan wacho. Ukaunderstand protocol nesystem yeKingdom, uchaona kuti kune tsvimbo ndokungangudaro kuri kukonzera maresults kupfumo rinakabatwa naJoshua. Saka pano ndine murume anonzi Moses akasvika pakuneta. Yeti kuneta kwake pane zvatinofanirwa kufunda, kuti pane zvinogona kuvigwa naMwari zvaanongozoona bedzi kuti unozwisisa nekuzvigona kana waakushanda nepariwika. Rikandakusanangura musha. Jesu akauya panyika akaporesa vanorwara, akasimudza mapofu, akazoenda pamuchinjikwa akanopa imwe mbavha denga. Akati kune imwe mbavha, zvirokwazvo ndichange ndiinewo muparadhiso. The best you can get is to make heaven. But Jesu akapa denga ari musituation iri wese, akabayiwa parutivi, akarovererwa nezvipikiri, ane korona yeminzwa, ari muwese situation. Kune mbavha yakamuti, Ishe, kana maakuuya muumambo hwenyu mundirangarire. Osapane paunofanirwa kuona Ishe. Apa panotaridza kuti mbavha yakagona kuona ushe huri kuvharwa nekutambudzika. Hausi kundinzwa iwe. Mbavha yakaona ushe kuti wakabayiwa. Mbavha yakaona denga kuti yakapfekedzwa korona yeminzwa. Mbavha yakaona Ishe vari kupfirwa mato kumeso. Jesu akati, iwe unoda instant answer. Handikuudzezve next year, today I will be with you in paradise. Why Jesu ari kuti unofanirwa kuita mezemweya ekuti kana pakaita minzwa kana pakaita kubayiwa, kupfirwa mate, gona kuziva kuti apa pane denga rangu apa pane nyasha dzangu apa. Wakaipa unogona kuunza attack pane blessing. Saka Ruti ndichimutya kwazvo anoti kuna Naomi, Mwari wenyu achava Mwari wangu. Mwari upi waari kuona munhu atofirwawo saiye, munhu refugee akatotiza nzara kuBheterehema achiuya kuMoabhu? Mwari upi waunoyemura pana Naomi? Naomi afirwa nemurume, afirwa nevana, akatiza nzara kuBheterehema akauya kuMoabhu. Yehova wati Mwari wenyu ndomudawa. Saka zvakamunetsa kuti munhu unoyemureiko pana amai vakadaya? Chembere yapera basa yakudzokera. Yakati handikusiyei. Zvati kune vanhu vane muono unotyisa. Vanogona kuti nyangwe pane minzwa, pane kubayiwa, anozoona kuti apa ndopikisa maprayer request. Ishe, kana maakuuya muumambo uyu, ari kupa prayer request kumunhu ari patight. Joseph anaome sewani akazoudza mumwe musungwa kwete imwe lawyer kuti undirangarirewo. Usapane paona kurangarirwa nemanegasitika vasazvelaizvekudzaanosungwa kuti neimona akuda kurangarirwa kana wabuda. Tine vanhu vapotsa zvimwe zvinhu nokuti vakashaiwa meso emweya ekugona kuona ushe hwakaputirwa nekutambudzika. But muwese situation munoriliswa the best. Hallelujah. Amen. True. 2 Samuel chapter 16. Murume anonzi Ziba wakapiwa zvese zvanga zvambopiwa Mefibhosheti naDavid. Why? Nokuti Ziba wakateera David achitiza Absalom. Absalom mwana waDavid
David murume ane mbiri yekurwa ende nekukunda, but ane fight dzimwe dzaaitiza, kwete nekuti anga ari wika. Aioperate newisdom. Bible not run away from the lust of your flesh. That when the battle is to do with your flesh, you need to run away. But if it is the devil, resist the devil and you will flee. David paari kutiza Absalom, Ziba akaziva kuti kutiza hake, but ndiye mambo akazodzwa. Saka kutiza kwake hakureva kuti ari wika. He is still the king. That's why David akati kubva nhasi zvese zvatakapa Mephibosheth zvazvako. Kureva kuti Mephibosheth asara kuJerusarema, but haasi kuziva kuti murume ari kutiza atiza nepfuma yangu. Akasara akagara mupalasi musina mambo, mune munhu azviita mambo asina kuzodzwa kuita mambo. Hama dzangu, yekuzodzwa iyi haisi yenyaya yekuti ichoice yemunhu, ichoice yedenga pamunhu. Absalom akaita take over palace, haana kuita take over the anointing and the throne, haana kuzvikona. Zibha akava nemeso imwe ekutevera mambo ari kutiza. Nyangwe David ari kutiza akaziva kuti ndishefa. Zvinhu zvakaoma hazvo, but zodzo raMwari nenyasha dziri papa. Pane panoputirwa zvakanaka. Saka tinoti vashoma vanogona kuzosangana nefevha yacho. Nokuti pazhinji ukazvijaja nemeso ako, unonyatsoona kuti kana Moses aneta neniwo chimuti chinogona kuchisimudza. But Hari naAaron, remember Aaron was the elder brother to Moses, but aurisipekita protocol yekingdom. To an extent yekuti andoziva kuti uyu muzodziwa wacho, ndokubva vatora dombo rekuti Moses agare. Ndonga tese tinoziva kuti dombo ndiani? Kureva kuti Moses anorepresenta law. Law yakaneta, ikatadza kupa vanhu vhiki. Ndokubva patsvaka nyasha. Jesu anova grace nyasha dzaMwari. Tinofanirwa kugara paari. Kana akagara paari, marizauti ngaachinje muupenyu hwako. Kana wagara pana Jesu, marizauti eupenyu ngaatangire panyasha idzodzo. Kune zvinoitwa nekungwara nekugona, but zvese izvozvo hazvidarike zvinoitwa nenyasha. Nyasha ndochinhu chandakaona chinohambula vanhu vakachenjera, vakarongeka, vane maconnections, vanohambulwa nechinhu chinonzi grace. Moses wakaneta, maAmalekite akatanga kuwina. Joshua haana kuti ndatsvage a better skill, a better way to fight. Kuri kubva marizauti ukakuziva, haupedze nguva uri mubattlefield utsvaga zvisina basa. Aaron naHari zvanzi vakatsvaga dombo, Moses ndokubva agara. Ndokubva mumwe aenda kuright mumwe kuleft. Kwakubata ruoko rune tsvimbo, kwakusumudza Moses. Kureva kuti Moses ruoko rwake parabatwa rukasimudzwa. Ndonguva yandiri kunzwawo maoko aAaron naHari. Nokuti maoko aAaron naHari handinobvira ndamanzwa inini. Ndanzwa kuti Moses ndiye waingosumudza tsvimbo. But paakaneta uku ndokubva abatwa nemumwe akabatwa nemumwe akasimudzwa. Ndakunzwa kuti maoko emumwe kuright, emumwe ari kuleft akabata ruoko raMoses. In other words, shoko riri kungoti pane kumwe kusimuka kwako kwakakonekitwa nekusumudza chakaneta. Maoko ako hataurwe nezvawo kuti kaabata rumwe ruoko rune nyasha nenge rwakaneta. Pamaona kudinzwa musha, Moses aneta, ruoko rwuri pasi. Apa Israeri iri kukundwa, akasimudza Israeri inokunda. Saka paaneta ndopatora uyu mukana wokubata ruoko, mumwe ndokubva abata vakamusimudza. Zvoreva kuti hapasisina ruoko rwando rwakasimuka, but ruoko rwaAaron naHari rwakusimukira yekusimudza. Kune blessing inongosangana newe kana waona kuadresa kuneta kwevamwe. Munoziva murume anonzi Abraham, kuti asangane neMelkizedeki, haana kuenda mugomo kundonamata kuti Mwari ndiri kuda muranda wenyu anondiropafadza. Bhabhuri rinoti Abraham aibva kuhondo yanga yapambwa Loti. Remember, vanga vatomboseparata pana Genesis 13. Abraham naLoti vaseparata. Genesis 14. Abraham ndopanonzwa kuti Loti apambwa, atorwa aenda neimwe hondo. Abraham ndokubva atevera.
That's a picture of a father. Nyangwe akaseparata nemwana, but heart, the blood, anonzwa kuti yakabva ake pandiri, but mwana wangu. Abrahamu akatevera Loti. Baba Loti achibva ikoko ndopanosangana naMelkizedeki. Kuda kuti pane zvaunosangana nazvo kana wafambira dzevamwe. Zvausingasangani nazvo uchifambira dzako. Ndoba ndakavenga statement yemunhu yekuti chakanakira nsike kumba kwemunhu ndochaukatoipira. Nokuti Melkizedeki anosanganikwa naye uchibva kuone kuAbhurahama. Usina haachabve kuprayer kana kufasting. When you are concerned about others, unogona kusangana nezvimwe zvinhu. Saka tinzwa the Lord is prayer inoti tipeiwo chingwa chedu kwete changu. Ane nzara ndiwe but hautenderwi kuita selfish prayer. Hauti Mwari ndipeiwo chingwa changu unoti chedu. Kuti ndikukuudzawo kwevanhu. Ndine vanhu vandicharangarira. Kana ndava panguva yekudya Mwari. Kana mandiwanisawo kune vachadyawo nokuti ndiri kuwana. Saka munguva yauri kushayira chingwa ndechako. Ipapa akanzwe mushi imwe iri kukushayisa chingwa chacho inhauye kuti denda rinonyatsona kuti ndechako hatisi vamwe vanhu. Mwari ngavati vakakuona vachiona vamwe vanhu upenyu hwavo uchienda zvakanaka. Anga akadanwa ndiAbhurahama, but Loti akatevera, mombe dzaloti dzikawanda. Saka inenetsa kuti Loti dzinowandirei asiri akadanwa. Unonyatsoona kutevera akadanwa kunowanza mombe. Mwari vakadana Abhurahama, ibva ikoko uende pandichakuratidza, ndichakuita rudzi rukuru, ndichakukomborera. Vati Abhurahama uya, Loti nokubva ahakirawo. Tikanzwa kuti mombe dzaloti dzakawanda, dziri kuwanda sei asina kudanwa. Kungozembera akadanwa kunowanza dzimwe nyaya. Hamatangu indara vanhu vari ndiri kutenda kuti ukatamba netsotsi unogona kuguma wakujeni kana kuti watsotsi. Vasingatendi kuti ukatamba neakarongeka unorongeka. Zvinoita sekunge zviri negative ndo zvine impartation kudarika zviri positive. Uswere nematsotsi uri kudziya moto wembavha ko ukadziya moto weshasha. Sei mind yedu isingatende zviri positive. Chechi ndinzwe. Moses wakagara padombo aneta, but maresults akangoti Israeli yakakunda. Nekuda kwokuti nyangwe Moses anga akaneta, kune vanhu vakava newisdom vakaziva zvinoitwa kana mukuru aneta. Pamwe pacho honopfuma uri kubaya zvakanaka, but une mukuru akaneta, anodawo kuonekwa kana aneta apiwe pekugara pakanaka. Nhamo yese iri mimba yaMwari iri artificial kana kuti iri temporal. Dambudziko rese raunoona muzvinhu zvaMwari rine connection to blessing, riri artificial kana kuti temporal. Jesu chaiye aine mvura akakumbira mvura. Sendichitaiva nemvura. Paakakumbira mvura mukadzi weSamaria akanyimwa, akatanga kuadvertisa yake kuti dai waiziva ari kukukumbira iwe ndowaitozokumbira kuno, nokuti yandiinayo imvura menyu. Kuti Jesu anonzoita zviri 2 nyota nemvura yacho. Achingotaimira type inonyima chete. Jesu akakumbira bhoti raPita, ndiye akazokumbirwawo naPita kufamba kunze kwebhoti. Kuti anogona kufamba pamusoro pemvura, but ane nguva dzaanoti mbondipawo bhoti rako, achingodawo kuti kana wamupa bhoti usare uchibata dzakawanda. Program haisi yekuti ari desperate, ari desperate kuti ubate nekuti zvanzi vanga vaita usiku hwese vasina kubata. Jesu avanzwira tsitsi, haana kungoti chibatai, akati ndipei bhoti. Kuti kana ada kukupa anditsikei kukukumbira. Nokuti Jesu waigona kuparidza ari pamusoro pemvura, but wakaziva kuti ndingaparidza hangu but pane vaita usiku hwese vasina kubata. Moses akaneta, ndiye akapa Joshua total. Saka Bible vanoti Mwari vakati kuna Moses, ngazvinyorwe pasi, zvitaurirwe Joshua kuti victory haina kubva pakugona kukanda pfumo. Kune varume vane wisdom, vaziva zvinoitwa kana muzodzi waaneta. Chinhu chinonzi anointing chiri stubborn chakarega Elisha achifa. 2 Kings 13 verse 20. Achifa
maari mune anointing inomutsa zvakafa. Iri program yaMwari yekuti vamwe tsanodhera vanofanirwa kumuka nekuti muprofita afa. Pamwana kundizwa. Mabhonzo aElisha akamutsa murume anga akafa akatandwa muguva raElisha. Zvoreva kuti tenda ukaona muprofita atofa wasimuka. My problem ndekuti akatofa wakutoona sekunge pane zvafa. Gamba pane basa rarigwa rinoda kuitika mukati. Elisha akamboenda kumba kweshirikadzi ndokubva asvika achitokumbira chingwa. Iye kwaabva anga ari pafeeding scheme yechingwa ichocho. Pane nguva yekuti Mwari vaisastena muprofita vachishanda neshiri munyika ine vanhu. Ufunge munhu akanzi ndewamwari zvechokwadi. Kana vanhu vakamusiya Mwari wake haamusiyi. Kutendeka nekururama kwaMwari kunoshamisa nekuti ruoko rwaJehovha haruna kupfupika. Pane program yakaitwa naMwari yekungoti shiri ndionero yomuprofita mudunhu rine vanhu. Usafungidza kuti mazuva aya muprofita anga asara ega panyika. Waitova nevanhu kurokesheni kuzare pato, but vanhu vati hatina basa nemuprofita wacho. Mwari ndokubva ati ini ndine basa naye manje. Shiri dzikatanga kudhana program yekuendesa chikafu. But ndinoziva kuti zvaitorwa kupi nokuti makunguo haabheki chingwa. Ndanzwa kuti makunguo aipa muprofita chingwa. Makunguo haagone kubheka chingwa. Makunguo aipa muprofita nyama. Hazvina kuti aidya nyama mbishika. Zvoreva kuti makunguo haagone kukanga nyama. Kune kwazvaibva. Nokuti munhu waMwari paakazonzi naMwari tienda kuZarepati akasangana nevambuya vaichema nyaya yekupera kwefurawa. Kuda kuti vaibhupawo zvavo but vairohwa indirect. Ndakamboexperience the blessing yekuti a non-believer can take off you. 2006 nditanga kuparidza parenge kuwadzana. One day murume aenda kuchurch Muslim on a Friday. Akasvika pandiri ndapedza kuparidza ndanzi shawo zvari kuita zvakanaka. Ndiri Muslim akuti toenda kumosque kwedu pa zvari kuita zvakanaka. Ndangu kupawo something. Ndobva ndipa 300 US a Muslim. Akatopfeka regalia yekuenda kuchurch kwawo. Avaparidze Jesu. Ndokwa Muhammad. Akanipa 300 US a Muslim parengi. Kwete muchechi. 300 kandiroizwe pachechi pandanoizwa. Zvivasei akazoti yakati usakudenga kuna Mwari anojamba kufunga kwevanhu. A Muslim akanipa 300 yes achitenda kuchechi on a Friday. Moses akaneta but Mwari achada kuti pazobudawo zinyaya ine chekuita neruoko rwaAroni naAroni nokuti maoko evarume ava haataurwe nezvawo kusvika paanosimudza ruoko rwaMozisi rwakaneta. So pane kaprogramu kanokuitwa naMwari so kanoita sekunge pane dambudziko gamba pane ada kubviswa mudambudziko racho. Yakazivikanwa pakati paEsau naJakobo. Umwe adzoka ashayiwa chaabata kusango ndokubva ati chinipa zvawabika. Ndokubva ati ndinokufidha, don't worry. But kune zvakatorwa. Kufidha kune tsika yekuti chaguta chinotorerwa. Zvokuti kana wakangwara ukagara uchifidha wakawanda une zvaunotora. Kune inonzi law of exchange. Iwe unoti chinopa vekunyika kudasirira huku kwawo kusada nyama. Mwechina kuziva kuti tofanirwa kurasa iri mbudzi chaiyo. Ukatarisa type iyi inorasirira mbudzi iyanzwa nemavheji. But vakarespecta zvemweya kusvika palevel yekuti ndingarove hangu muvheji but mbudzi ngaiende. Why? Anoziva kuti haisi mbudzi iri kuenda pari kuenda nhamo. Usakundwe nemweya yechina kuziva ndodambudziko hwani riri kuchechi. Madhimoni chinoita kuti agone kubvita muatendi. Madhimoni ari spiritual. Satan is a spirit being. So munhu anoziva zvemweya anodarika munhu anoziva zvinhu zvepanyama. Jesu waibvunza vadzidzi kuti vanhu vanonditana. Zanzwa muIsaya vanoti Jeremiah. But paakaenda kumakuva madhimoni aiva muna Region. Akati mwanakomana waMwari mauya here kuzotiparadza. Knowledge yakashayikwa pavanhu yakawanikwa kumakuva iri mudhimoni. Ende utarise zvakaitwa nemadhimoni ari muna Region. Region paakaona Jesu
akamhanya akanopfugama mutsoka dzaJesu, a picture of worship and respect. Inoitwa nedhimoni. Chachinzwe. Imwe blessing yauri kutsvaka kuti Mwari ndipei iri kufamba panyika so. Pari kudiwa mesimu yekugona kuona. Kana mbavha yakati Ishe mundirangarire, indava chipa prayer request kumunhu ari padeath sentence inenge yawo yecrucifixion. Munhu ari kupfirwa mate ndiye waari kuti Ishe mundirangarire. Munhu ari kutukwa arambwa, usati vanhu vakati munodani Jesu kana Bharabhasi. Vanhu vakati Bharabhasi, mbavha ingati ndiri kutoda iyeye wamasiya. Jesu arambwa neruzhinji, kune mbavha yakati Ishe. Kugona kuona zvemweya, kuzoti denga randiri kutsvaga riri pamurume. Mufunge chinhu chinonzi munhu chiri dangerous pakudai. Mwari afunga kuponesa munhu, akava munhu. The word became flesh. Iye Mwari, in the beginning was the word was with God. The word was God, but the word became flesh. Mwari achida kubatsira munhu, akatsvaga munhu ndokubva awana imwe mhandara yenzi Maria. Iri program yekuti munhu apone, kwakatsvagwa munhu kwete ngirozi. Usatambe nechinonzi munhu. Saka uchiona ukava nemweya wekutarisira vanhu pasi, une mweya wekusabudirira. Munhu adadirwe, munhu izekeriya, anotakura zvinhu zvemweya. Mwari vachida kuponesa nyika, vakatsvagwa munhu kwete ngirozi. Vakatarisa panyika vakaona musikana ainzi Maria, vakazva kuti program yekuponeswa inoita. Pana abvuma kutakura nhongwa. Vanhu vanotakura zvedenga. Salvation yesu zvatiri kuparidza izvi, kune musikana akaonekwa. Denga rikati uyu musikana anonzi Maria ngaatakure pamiro. Jesu akaberekwa tikaponeswa. Mufunge ansa yezvimwe zvinhu zvatiri kutsvaka vanhu. Ende Mwari unoisa muzodziwa panzvimbo maringe matambudziko ari munzvimbo. Vachira Elisha parakadonha raElijah. Elisha paakari nhonga akabvafisana neJorodhani, akarirova Jorodhani rikapatsanuka. Kuda kuti Mwari anoisa zodzo rine chekuita nenzizi dzaunofanirwa kucross. Haisera kunge uri pano. Hakusi kufunga kwako, haisi good thinking, i God is thinking. Kune zvinovigwa muna Mozisi akaneta, zvisingawanikwe kuna Mozisi achine simba. Aneta vakatsvaka dombo rekuti agare, kwete matombo ekumutema, kwete kutaura zvavanoda kutaura. Zvekutaura pamunhu haushayi. Mozisi akambosvika pagwenzi raipfuta, Mwari vakamuti chimira ipapo. Ukareverenga zvakanaka kuna Exodus 3, Mozisi haana kudanwa pagwenzi, akatomiswa achiuya ega. Mozisi akaona gwenzi richipfuta akati ndakuenda pedyo ndonoona. Mwari vakati Mozisi, bvisa shangu, nzvimbo yauri itsvene. Mozisi haana kudanwa, aienda ega. Mwari vakatoitawo kumisa, because haida kuti moto usingapedzi munhu wakaita sei. Mwari vobva ati mistake yauri kuita, you are already in the right place iri holy, but you are not aware. Pane nguva yekuti utori paarea, mukadzi anonzi Haga aichema nenyota, Mwari vakamuvhura meso akaona tsime remvura. Kuda kuti unonzochema nenyota uri patsime, kana usina meso yemweya unogona kutochema nenyota mvura yake iripo. Ende hakuna chinorwadza chekuti anobva kure ndiye anoona the prophetic answer. Iwe uri close to the prophet. Mika 5 verse 2 inoti Bethlehem Juda, nyange uri mudiki mauri muchaberekwa mambo. Ndiani Bethlehem Juda nzvimbo? Akabereka mambo muBethlehem Juda, asi mugari muBethlehem Juda ndiMaria akabva kuGarirea. Munhu akauya kuzoita deliver the prophetic, akatravela. Ufunge vari kure vanogona kuwana zvinhu zvedu. Saka uchiona kuti nemakambani mazhinji ari muno vanoaona vakatoita kuuya. Isu varidzwe zvinhu tiri vashandi vavo. Zvinhu zviri zvedu tiri vashandi vavo.
Why? Nokuti vakaona zvinhu from a distance. Chiprofita chaiva cheBethlehem ari Judea, mauri muchaberekwa mambo. But that prophetic message, hakuna musikana muBethlehem akaiwana. Yakanobatira uko kuGalirea. Uye akatozouya neusiku, Luke chapter 2, akasvikobereka mwana wake munzvimbo iyoyo. Hakuna chinorwadza kuti unenge uri close, yet spiritually you are too far. Kuva close physically haisi nyaya. Judas aitofamba una Jesu. End result, suicide. Achifamba nemunhu anonzi life. I am the truth, the way and the life. Mumwe achiluza life. Jesu anopa upenyu. Judas akazviuraya achifamba naupenyu. Jesu rimwe zita rake anonzi life. I am the way, the truth and the life. But murume anonzi life ane mufesi akaita suicide. Akaluza life. Why? Nokuti Judas aiti akaona Jesu aiona dhora. That's why vanhu pavakada kutengesa kutsvaga munhu wokudhira naye vazvati Judas madira anoita mari kana mufundisi wake anogona kuchekeresa. Vana vana kungoti toda kutsvaga munhu anotengesa Jesu, vakatanga vaongorora pavadzidzi kuti shasha inoda dhora sitereki ndeipi pachikwata. Koza kune mumwe anenge akainga dhora iro. Unoti chirema chaiswa paBeautiful Gate chaimita Zampina muchechi macho chii? Anzi aigara ipapo achipiwa mari. Saka kwaari vhangeri asina basa. Aitogezawo nevamwe, otamburwa pakuenda kuchechi, asvika pagedhi oti nini ndabvo. Inda kuita zvemari yangu pachechi penyu. Munoita zvaMwari wenyu. Nowanda akaita makore akawanda ari ipapo. Musi waakafamba, musi wakachinjwa vhangeri rezvaakagarira. Ita akati kuti silver and gold hapana. Yeti iye akagarira ipapo silver and gold. Chakaita kuti afambe kuvharisirwa yaakagarira iye. Eno Peter anoti titarise, munhu ari kuti titarise harisi bofu. Ratiwa kuti rati muone mamwe maonero. Timoza munhu akanzi titarise iye achiona. Ukavereka zvakanaka noti bofu rake rakatovatarisa richitarisira kuwana something, expecting to get something. Peter ndobva ati nhasi something hapana, tina someone in the name of Jesus. Porutsvaga something apa Mwari akatokupa someone kudhara. Ndakati pamwe pacho Bhaibheri rambidze kufunga, unongoti usafunganya. Kufunganya chirungu zvoreva kuti worry, do not worry. Kana kuti do not think. Kune zvimwe zvafa nevhesi ikati mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Pautoda kuti upedzise but anonoka kumaraini kwavo. Wazi ukauya muchechi ukanamata ukune naye. Hakuna njira zingabve kudenga kuti madhamu washamwari. Anowanikwa kumaraini kwavo. Mind inotenderwa kugaya kusvika ipapo. Hama dzangu tine zvatiri kutsvaka. Zviripo, but hazvipo sechinhu ichocho. Zviripo semunhu asina kubata chinhu ichocho. Elisha aienda kuShunemi, aipfuura nepaShunemi. Bhaibheri rinoti mukadzi wepaShunemi akazova nemwana, nokuti ane zvaakafunga pamusoro pemunhu aipfuura nepaShunemi, kwete aiuya. Kwakaendwa naElisha hatina kunzwa any miracle. Ndakanzwa kuti aipfuura nepaShunemi. Mukadzi weShunemi ndiye akazova nemwana, yet Elisha aipfuura nepo, kwete kuti aenda ikoko. He was passing by nepaShunemi. Kuda kuti kune vanhu vakagona kubvuta munana wevanhu vari kusvikirwa naprofeti pasina chavari kuwana. Akaubvuta sei? Mukadzi ndiye mukadzi waana asina kubvira akumbira, ende haana kubvira kuti aireceive. Nokuti Elisha akati gore rinouya nenguva inochava nemwana, akati muprofita musanyepera muranda wenyu. Haana kuti aireceive, akati mundivhara.
Baba ndobva ati kupera kwegore nenguva iyoyo akabva ava nemwana. Sei akava nemwana asina kuti aireceive? Zvaangaita zvinodarika zvaari kutaura. Vanova chirugwana kuti action speaks louder than words. Chizvaangaita anorovaka. Vachechi ndinzweni, ungwarire muprofita akaneta ane maresults kupfumo rako. Usapedze nguva uchirodza pfumo. Mama letaidza haisi nyaya yepfumo. Pane kamudhara kari pagoma. Ukaona kaneta ziva zvekuita. Biggest kind of greatest miracle yakavigwa muzvinhu zvinenge izvozvo. Kuna mambo akaenda achinoona Elisha achirwara. Elisha akamuti chitora pfumo ubaye pasa. Ndobva audzwa chiprofita cheundudza haachakunda mufuture. Yet ari kuzviudzwa nesick prophet. Muprofita airwara but anointing yenga isiri kurwara. Chiprofita chachisiri kurwara. Anga akatakura kugona nekuita kwaMwari. But tinomutarisa uya mambo akatochema. But waari kuchema ane zvinhu zvaMwari zvaanofanirwa kumuudza. Ndokunga mambo ava vakavhizita kuna Elisha achirwara kuti vanga vasingauye achiri right. Kune vanhu vokuti ukaona vauya pane zvaitika zvakanaka vauye. Kune mukadzi akaenda kuna Elisha za murume wangu akandisira chikwereti. Takangonzwa kuti akangouya panhau yechikwereti. Pavaiguta vachidii anga asingauyewo. Kana kwaane zvikwereti ndobva kuti one zvikuita naMwari wenyu. Mwari haana tsika yekupindira. Mwari ane tsika yekupinda muvanhu vachasangana nematambudziko. Saka kana murume wobakana chaakagona chekutanga kukoka Jesu pamuchato. Haana kukoka Jesu panhau yeshortage. Akamukoka to be present, to be a guest. Saka Jesu manje nature yake haadi kumakiswa kana aripo. Kristu kamugamuchira akararama mauri anonosvika paanonyara newe. Anozoti ukaona mwana asina bhutsu unozofunga pamusoro pevabereki vemwana iye kwete mwana iye. Why? Unoziva kuti kana aine baba vane dzinoto sei achirega mwana akadai. Haugova kuti mufana urombese usina bhutsu. Unotasi vanhu vakabereka zvakadai izvi. Kuda kuti mubereki anofanira kusvika paanonyara newe. So Mwari kana ari mauri nganzwe pakunyara newe. Chechi kune protocol system yedenga. Mwari aita akasika mhuka aiendesa kuna Adamu. Adamu ndiye akapiwa program yekupa mhuka mazita. Mwari nekusimba rese haana kubvira apa mhuka zita. Mhuka yaasika aiendesa kuna Adamu. Adamu utaura zvaataura mhuka yova zvataura. Kuda kuti kune zvimwe zvokuti ukachitsvaga kudenga Mwari vanoti ikoko una Adamu unofa usina zita. Ukaramba uchitsvaga zita rako kwandiri unofa usina zita. Mazita takapa vanhu ikoko. John chapter 9. Murume akaonekwa riri bofu naJesu. Jesu akapfira mate pasi akamisa kumeso. Akamuti enda unogeza. Ndaifunga kuti ukatosangana naJesu wakutoona kai. Gamba unotorivhiwa futi Samuel. Ende ukaverenga zvakanaka John chapter 9 zvinonzi akaendeswa enda unogeza kurwizi Silomu. Silomu zvinoreva kuti kutumwa. It means to be sent. Inoudza Jesu ari kuti ndinewe ndakatuma kuti upofu upero. Sei uchida kuramba uchiuya kuno? Enda kuna Silomu anoreva kutumwa. Sei Jesu akataura zvizviri rwizi nezita. Anoziva kuti mvura unogona kuiwana pese pese. But haisi yepese pese inopedza upofu. Enda kuna Silomu. Kuda kuti ukaenda chero pane mvura iri patepi usina kuenda kuSilomu unongoita smart but you remain blind. That's true. Church ndinzwei. KuSilomu ukakuziva kana kukareba sei unoenda. Saka munhu anobva kure achienda kune imwe chechi ane conviction, ane chaakanzwa muspirit make. Asoma munzwa munhu anokwira kana 3 makombi 4 makombi achienda kuchechi ane kupinda ipasera. Oh yes. KuSilomu kana wakukuziva unochokwadi chekuti upofu hwako hunopera.
So Jesu wakarifeya munhu Samuel. Iye ari Jesu wamasimaosi. Mwari unaye wangoshota munhu chete. Sokuti Mwari akakona ari first dambudziko remunhu. Mwari vauya kuna Adhamu vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Ivo vari Mwari vane munhu. Vanhu vakanzwa kuti timu yakashota. Hauna munizwa. Mwari vaifanira kuti hazvakatonaka because ndiripo. Mwari vakati aiwa uchiri pama1. Hazvina kutombokunakira Adhamu. Nokuti uri wega. Akati kuti aiwa kana muripo mugarabho. Chakatoshata. Why? Because chiprofita chekuti be fruitful and multiply. Chinotoda une munhu kwete uina Mwari. Ukava neMwari muzhinji ukasarora uite vana. Multiplication iyoyo inodhimanda munhu. Ndokumbira simuke kuna Mwari. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us. Pray me same way. This even for